Unoona munhu BP must never go above 140/90 generally. Unoona munhu ane BP ye 200/110 achifamba. Let me explain. Yepazasi yamunoona yaya BP ikadarika 90 yatokwira. Ikasvika 100 it's now an emergency. Ikasvika 110 kana ndiri doctor ndiri muclinic ndandichimwa tea ndinofanira kutosiya kumwa tea yangu to attend to that patient because anything can happen any second. Nemunhu yeye tsinga dzinoputika yatinoti pressure inonzi blood pressure yeye ipressure iri kufamba neropa. Zvino material yakagadzira tsinga dzinofamba neropa haigoni kuwithstanda pressure inodarika 140/90. So iwe kana uchifamba ne BP yako ye 200/110 tsinga dzinogona kungoputika uchifamba. Ndipo paya pamunonzwa kuti munhu akangokolapsa akadona onzi akarwa neshiri kana akaroiwa. Iyo nyaya yokubhilivha muuroyi ndo yaita kuti tirambe tichingoexperience the same things over and over again without anyone stopping to say naiwedwe ko zvatiri kungopera the same way chiko chiri kuitika. Kune mhuri dzinofa the same way. Anongokolapsa achifa achikolapsa achidona anonzi cardiovascular or cerebrovascular events. Itsinga dziri kuputika. Hapana kana muroi kana one. Vedue ngatibatsirane. I don't know what needs to happen, but I would make a few suggestions. One, if you own a business or if you're a CEO at a company, ndokumbira kuti mutenge BP machine inoita $25. Motesta vashandi venyu vese. Any mushandi ane BP iri above 140/90. You link them up to a doctor and get them started on treatment. You are saving lives. I'm saying this because you are literally sitting on a ticking time bomb. That person will collapse in your business, and then you now have to foot the bills and whatnot. But you can also save a life. Vana varega kufa vari nherera, kukura vari nherera, nezvinhu zvane basa rese. Mishonga yeBP haidariki $5. Mizhinji yacho haidariki $5. HCT inoita $1. Munhu otosvika pakufa kuvigwa nekusada kumwa piritsi $1, $1 per month. Sugar is even worse. Sugar kana yadarika 7. Of course kana uchangopedza kudya inokwira mchana kusvika kuma 8-9, but inodzika below 7. Kana wakufamba neshuga iri kuma 20, zvine chiitika muropa rako ndezvekuti shuga iyoyo inenge ichiita kunge acid. Pese payasvika iri kupisa. So pese panopfuura neropa inenge ichipisa. Chinotanga manerves. So ropa ndo rinofanira richifidha manerves. Manerves ndo anofamba nemagetsi emumuviri. Manerves aya anotanga kufa. So unotongaita chiveve kumakumbo, chiveve mumaoko. Pana akatoniterera izvo ari kuzvinzwa zvinhu zvandiri kutaura izvo. BP neshuga yacho zvinokonzera chiveve mumaoko, chiveve mumakumbo. Next thing was zvimwe zvinogona kuitika ndezvokuti maziso anotanga kusaona zvakanaka. Nokuti kuseri kweziso uko kune inonzi retina iriko, kune tsinga dziriko dzinozvimba, dzinotsva, dzinogona kuzokukonzera kuti retina yacho idetach. BP, sugar, zvese zvinokonzera kusaona zvakanaka. Munhu akasaona zvakanaka anodi hoyo wamhanya kwaoptician. Optician uya anongopa maglazi. Munhu otoswera achingopfeka maglazi achichinja maglazi, but problem haasi maglazi, problem is sugar neBP. The other organs dzinotargetwa nezvirwere zviviri izvi, brain, heart nemakidneys. Ukaenda munoitwa kidney dialysis, vazhinji vakagara imomo vanhu vane sugar neBP dzisina kurapwa. Vedu zvinhu izvi totofira zvinhu zvakapusa kudai, totofira chinhu vana mai vedu vanga vasinaenda kuchikoro vaingoudzwa kuti une BP imwe HCT, vakamwa HCT dzavo vakararama upenyu hwavo hwese. Iwe nekungwara nechikoro chese chauinacho ndiwo uri kusora uchitenderera uchitsenga midzi neBP ye 200/110 unofa. It's that simple. Sugar dzamuri kufamba nadzo dzizvanze ndinomwa mvura, ndomwa zvakazodai. Vedu we musaita zvokutamba nechinhu chakaita sediabetes. Diabetes inokuuraya.
inokonzera kidney failure, inokonzera nonzi silent heart attacks. Unoita heart attack isina kana pain, mwoyo unenge uchitopera. Ndosa wakufema kunge ndere, uchifemera padenga, utouraya mwoyo wako. Mwoyo unozvimba nenyaya yeBP, ukafamba pano neapa, wakutonzwa kutorwadziwa. Handizivi tobatsirana sei, asi kuda tikatangirana mumabasa nemumachechi. Vafundisi, please, kana muchinzwa zvatiri kutaura izvi, vanhu vari kufira mahara. Kutoswera muchitoenda kumafuneral nguva yaMwari yanga yakwana. Hapana nguva yaMwari yanga yakwana. Please, ngatibatsirane.